Saka tiri kuti vakauraya Tongogara vachifungidzira kuti zvapera. But now, yes, they killed Tongogara, but they did not kill the truth that was in Tongogara. The same truth is now rising again. So we must use this truth to fight them. Vana veZimbabwe, tasvika paya panonzipo. History repeats itself. Kana kuti toti zuva radzoka rabudazve. Nekuti zuva kana rabuda kwaita makuseni, rinoita masikati, roita manheru, ronyura robudazve. Saka nguva yatasvika iyi ndio iya yekutoti Zimbabwe is now ready for war now. Saka tasvikazve pakubuda kwezuva rimwe. Saka zvakarwirwa nevanhu vachirwa munguva yaSmith ndizvo zvimwe chete zvangodzoka zviripo. Kuti Zvigananda naMnangagwa wavo ndo vautozvita mafirst citizens emunyika. Saka isu tarasiwa tose ngatichibatanai pamwe chete. Tichirega kutengesana. Sezvakaita chima icho chinonzi chimama icho. Ndo vanhu vokutanga iva vanofanira kutanga kubatwa ivavo vomboratidzwa nzira kuti inoshanda sei. Vanofungidza kuti masoja ewaya ari kufarira zviri kuitika kana kuti ari kufarira president Mnangagwa. Vanofungidza kudaro. Mapurisa ewaya vakomana vaningina vedu vakangofanana nemasoja. Tinavo tinowa zvavanenge vachitaura nguva dzese. Saka chimama unofungidzira kuti mapurisa nemasoja ewaya angamuchengetedza. Hondo ikadotanga nhasi uno mapurisa aya nemasoja anouya kusaidhi kuvanhu because naivo vanhuvo vakatanga kuita vanhu vasati vaita mapurisa. Mapurisa ibasa rekuti vawane mari yokuhora. Saka chokutanga vanhu vomuZimbabwe vanhu ivava vose nemasoja vari kungotamburawo sezvatinongoita izvozvi. Saka hapana kana chimwe chavanorumbidza Mnangagwa ukavahwa kungoti panapa handikwanisa hangu kusenderai maaudio mazhinji atotaura navo masoja mazhinji nemapurisa. Vamwe atinoziva isu. Asi ukawa zvavanotaura unonyatsoziva kuti hakuna munhu uchiri kusapota Mnangagwa. Vanhu voga vanosapota Mnangagwa ndo masoja majenerali makuru anenge ari kudhuze naye ikoko vanohoreswa mari dzeshoko mumwe. Iwayo oita vanhu futi vanoita zvimbwasungata vanoitarisai vanda kupanduka imomo. Tarisai kumavhoti sine mapurisa anoshanda. Tine hama dzoshanda kumapurisa vachivhota vanenge vakatarisiwa kuti vhota vakatarisiwa so. Ukavhota uchivhotera kana kuti party isiri yeZANU-PF basa ratopera. Munozviona. Saka musanyeperana kuti mapurisa ari kusaidhi raMnangagwa. Saka hondo tikatotanga hondo izvezvi mapurisa anouya kusaidhi kwedu, masoja anouya kusaidhi kwedu. Musanyeperana muchinyepegwa nemazhinji idzi. Vanhu vedu ava iyi haisi hondo yavachina navanhu vatema, ihondo yavanhu vatema chete. Vanouya kusaidhi kwedu. Hapana anomira naMnangagwa. Makazviona imi pakabviswa Mugabe. Vaimuprotecta vachimuprotecta, but musi wakabvisa makaona masoja achiuruka achipemberera. Mapurisa akafara vanhu vose vachingotaura. Saka nhasi uno nyika yakakepchiwa namatsotsi macriminals vana Mnangagwa. Isi tiringosekerera. Tongogara wakanga achiti I am fighting the oppression spirit. I want to crush the oppression system. Iri muvachena chete asi vachena hatidi kuvadzinga. Saka Tongogara zvaakanga achirwisa oppression system haisati yapera ichiripo. Mweya waTongogara uripi? Zvitongogara zviri kumuka izvi. Zvigeza vana vageza vana vaTongogara. Ndati mukai zvakare mweya uye wadzoka. Fight this oppression spirit. Oppression system iyo iripo. Iri kuitwa nomumwe munhu mutema. Unoti isitofana kumurega achiluta achitorekanya kumberengwa wapindira unotorekanya gold musimine. Goridhe rakazara vana veZimbabwe muZimbabwe. Zimbabwe yakaloda goridhe, yakaloda lithium, yakaloda zvinhu zviri muZimbabwe. Upfumi huri muZimbabwe hwakawanda kupfuura huri kuSouth Africa.
huri kupfuura huri kuBotswana, kupfuura huri kuMozambique. Zimbabwe ine goridhe rakatowanda kupotsa kufana kuDRC. Ndinoda ndikuudzei, isi takamboshandamo mese mamaini mese, toziva zvezvichitoitika each and every time. Saka takutokuudza izvezvi kuti musaodzwa mwoyo kuti he goridhe rapedzwa naMnangagwa. Iye kana goridhe rapera unoomerera shiya ripo. Goridhe ndo riripo, diamond riyamo rizuva rekumurwa maini richiriko. Saka Zimbabwe inoda president wechokwadi anokwanisa kunzira tsitsi vana veZimbabwe agone kumutsa economy, ma-institution egovernment atange kushanda, mamaini ashande, ma-private mine atange kushanda, ndokuti mitere itange kubatwa, ndokuti vanhu vedu vatange kuhoreswa mari dzekupera kwomwedzi vachihora mari dzemahara vanhu vasingashandi, ma-living wage. Saka ndiri kutini zvose izvi hazvigoni kuitika kana takaparadzana kudai. Vageza zvavakatoita vakatosumudzwa nemweya watongogara. Comrade Nokisivero naComrade Weda vanga vahijekwa. Mwari mozvati wakakuchengetai, mweya watongogara wakakuchengetai pamwe naMwari wedu. Saka musarega rambai makamira seizvozvo. Chataukumbira makomrade edu, chiitai zvinotoda komiti inorongwa nemiko zvino. Hatidi kuramba tichingoti tiri Geza revolutionary, tiri vegeza revolutionary, pasina chatiri kuita. Vageza havagoni kuronga vari voga, tinoziva kuti vari kuronga, asi vabatsirei vanhu veZimbabwe. Chakudwa ihondo. Tiri kuti kana nyika ino ikatora 3 months isati yadzoka emasona asati atiza, vana veZimbabwe ngavagadzirire kuti mari dzavari kushanda idzodzo ngavagadzirire kudzishandisa. Takagadzirira kupinda musango, isu nevana vedu vatakabereka topinda musango. Mari ngadzigadzigwe dzekuti vanhu vaone zvikafu vachishanda musango nepfuti, kuti zvigananda zvinde. Tozviwandira zvigananda, toziva pokuzvibata izvi. Ndati vabereki garai muchigadzira mari, umwe neumwe ngaagadzire mari inopfuura $50 nomuwando hwenyu. Muri kusvika kuma 16 million. Todopfuura nokupfuura, vamwe havasi kuverengwa. Saka ndiri kuti vanhu ngavagadzire $50. Vageza vanofanira kutozvihwa izvozvi kuti isusu tiri kutopusha isu sevana vavo, chero vasiro vazvironga, kuti ngapagadzirwe $50 kuti after 3 months kana pasina chaitika, Vageza nevamwe ava pandofoma komiti patopindwa musango. Vanhu vakagadzira kupinda musango. Tinotora vana vedu ava, hativakumbiri kuti vatora. Chikoro zvinovhara zvikoro izvi. Vana vedu aya masoja makuru aya. Ngatirege kutrusta masoja aMnangagwa, Mnangagwa Smith. Masoja aMnangagwa Smith anofana kutoya kotendeuka kumasoja edu. Sezvakaitika kuGoma zviya, makaona mapurisa achinotendeuka uko, akatanga achigwisa varidzi venyika. Matutsi aya. Saka indiri kuti vana vedu vanofana kuchinjwa pfungwa, vazive kuti kana tichigwa kurusununguko, tichigwa naMnangagwa, hativengi Mnangagwa. Mnangagwa wakavhara pano patinorla napo. Mnangagwa wakavhara ikonomi. Mnangagwa watora nyika yekuita purazi rake. Saka nekuda kwaizvozvo tiri kuti Mnangagwa ngaadzokere kuZambia kwaakabva. Kana asingadi kudzokera kuZambia, ndati vanhu chengetai $50 muri 16 million. Paite gurupu rokuti $50 avapo. Vana vanotogwa muzvikoro, kumberengwa, kuChivi, Mutare, kwese kwese, kuHarare, Mondoro, kwese. Vana vedu tovatora nechisimba. Vana vedu tovamanikidza kuti democracy uye batai pfuti. Tokwanisa kuzviita izvozvo. Zvinoitwa overnight, usiku umwe chete, nemasikati mamwe chete. Nyika inovharigwa yose. Mapolisi camp ese totora pfuti nemabhesi aya. Tine vatengesi variko vemasoja edu atinawo ikoko. Vanokwanisa kutengesa tikatora pfuti dzavanadzo ikoko. Tinoziva kuti zvinoitwa sei izvozvo
tozvigona avo izvozvo. Handii ndozvavaita zvakaitika kuRwanda izvozviyana Paul Kagame ndozvatichaita avo nesu. Tinozvigona zvebuteroristi. Vanhu vorarama vari kunze kwenyika vachiburawa kunze kwenyika muchizviona. Vanhu vachipisiwa. Iye zvino vanhu vari kupfugwa nefuti pamadiro vachiziva kuti nyika haina mutungamiri, vanhu havana mukuru, havana baba, kungouraya zvorova. Saka tingararama pakadaro. Vanhu vanofanira kuti matambudziko ari kuitwa mune dzimwe nyika, kana uri president wechokwadi weMnangagwa, unofanira kutotevera kuti chii chiri kutoitika zvinoita America zviya. Saka taona kuti hauna basa nedu nesu, tenda vana vako vawana mamaini chete muchimaina. One day muchaita zvokumama zvamakadla izvozvo. Mucharohwa kusvika mabudisa zvose nekwamakaisa muchataura. Tigokuteerai kuZambia ikoko tigoridza futi muZambia kusvika takuwanai. Munofanira kuzviziva kuti vanhu vakatsamwa. Mudzimu wenyika hausi kufara. Munoshandisa mbuya Nyanda nasekuru Kagumi muchiti tisu tiri totera mudzimu wenyika muchitaura nhema. Hakuna mudzimu wenyika wambuya Nyanda nasekuru Kagumi unovenga vana veZimbabwe. Hakuna. Imi mutori zvigananda zvenyu zvokuZambia. Munenge muchida kuluta mushandisa mudzimu yedu muchitaura nhema. Kana iriyo mudzimu yambuya Nyanda inovenga vana veZimbabwe kudai tingairega, tingairamba. Tingadokumbira Cecil John Rhodes kuti ubuye hawo wanga une tsitsi. Kana wambuya Nyanda vanoutsinye kudai so. Kana muchiti makaenda kuhondo mukawana nyika muchitaura chokwadi idzoserei ikoko tonoitora toga. Taona kuti kuenda kuhondo kwamakaenda ndokwama kuti shandisira kwama kuti shandisira kudai so muchiti nyima zvinhu zvedu nyika ndeyedu. Imi munoti makaenda kuhondo. Always makaenda kuhondo kupi kwamakaenda. Saka taukumbira isu kuti Mnangagwa unofanira kubva. 3 months ikapera ndiri kutokumbira munhu wese weZimbabwe hatichadi zvokutaura iko zvino nguva yekutaura yakapera. Tsvangirai wakazama kuti aite vakaita zvavakaita vakamuuraya whoever wangosumudza musoro chamisa hachagoni kana nokutaura izvezvi. Hari munozviona. Saka ini ndakukumbira vana veZimbabwe kuti mimika pamuri kwese kwamuri kwese batanai muite chinhu chimwe chete. Mutende kuti mari yenyu ndiyo inosunungura Zimbabwe. Vana venyu vanoda zvokudya vapinde musango. Vanoda kuita vachiwana something. 1 week time nyika inenge yadzoka maoko memaZimbabwe. Tigovona kuti ivo vanoti zvavaiti ivo takawinda musango tikawina nyika. Ivo masoja avo iwayo anouya kusadi kwedu. Ndatenda maite henyu.